Akapenda mambo sawa. Right. Mr. Masuku tataura nyaya yenyu. Mimi nataka kutaura ndio nguvu ndio akanituma. Ndio akanituma. Dada kututiza Ndizozo buroti karoti pare zudo etika tigare takagadzira mwama unosara mwega muno nemajena risanga uda kutotizwa ine ndakauya sekuti ndini munhu mupenyu ungati kwasokutaura nemi ndikituma ngevari apa kuti enda woise nyaya yangu naanotaura zvacho zvinotaurwa ndiwo uchataura anotaura muneerewe unonga achigozvi kutaura kunosiyana shona zvacho pane here unogona kuzonga achitaura zvinonzikwa achibatsira bhozi zvaanenge achitaura zvodonyora zvakandoendeke asi imumwe wacho chitungakirai nhambo dzenyu dzacho kuchiona kufamba kwacho chiitaitisizwa tonokufanizana nenhambo dzacho unonga atowe hake asi chizviita izvi chiendeka tizwe pamwe mune kuemberera tasvika kwemakati tiuye paMutape ndio matari mudaro mwaMutape saka Mutape ati makasununguka mukitaura zvamakaida kutaura nemhuri yenyu pamberi paMutape. Kwai ndipe machirangu kukasika ndimi mekali panyaya angaripa tuzo mutendere munote kuzwa kutaurwa apa zvake mudari machira kaskai karunonoka zvinota makagadzirira zviitire chaimhando pamusoro ekuzemawo naMutape
Ainda kwanza kuna mambo ndio mwenye kisimusi. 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 Baba wana wangu. Wewe mumuzi mapunda uroi. Hapa mache. Tudaonyora zviri kutaurwa. Zvinomwadura pakubere. Zvichanyora kuti che. Taura hanzi ngekisimusi. Waenda hapa na hapa ngeuroi wapinda mumuzi. Ari baba we. Baba eti mukuru. Ndibambo mukuru Nyaya yekutanga ari pana vange vakadzi vemukomana mukuru. Mwana. Vonai zviri kuitika panapa kati ruda kuti tikasai kuzwa zviri kubuda apa tikasai kuzwisisa nyaya inopera here. Dai tapoti vane vana vatomboenda panze tiite zvinodii zvinopera handi zveridai. Inguva diki tinoda kuti zvida izvi topedza vana vozodini havo vouya. Hanzi nyaya ndechi Nyaya yekutanga ngeyo vakadzi vemukomana mukuru. Vakagara apa. mukomana mukuru unodzanisa Jacob. Nyaya iripo ngemukadzi wake. Wakadzi wakuru Jacob, mukadzi waJacob. Kune vakadzi vakani Jacob. Kune vakadzi vairi. vese vakadzi vacho vane nyaya. Sazotodzi inini ndigare apa uyu wadzi unoroiwa. Inini ndinisingaroi ndiri mambo inini. Hanzi nyaya yekutanga ngeyevana vemukadzi mukuru vasikagari pamba. Hanzi vana vamai ava muri kugara zvakanaka here? Hanzi ana acho dairai ndine zvakawanda zvendira kutaura. Tisugara zvakanaka. Ndine hwana nakadii. Hanzi pane nyaya iri kushata mumusha. Yekushanja kuri kuitika. Hanzi pane musikana unoberekwa nemukomana uyu. Uri pano here musikana wacho? Hanzi pane musikana iyeye ndiye ndida kuziya kuti wakafundiswa ndiani uroi mwanasikana iyeye usiripo. Hanzi kana munhu akauya mukati memusha haana uya kuzodzidzisa uroi. Hanzi iyoyo nyaya yemukadziwo mabva pano maende kun'anga ndinode mombe yekufundisa mwana kuroya. Hanzi muri kuzvizwa here? Arikufundisa uroya wacho uri pano here? Hanzi uri kufundisa uroi wacho uri pano here? Hanzi uri pano mukadzi mukuru wacho? Ndotomuona. Ngauya apa? Ngauya iye une nyaya yake uri kutoiziya uri kufundisa musikana here kuroya. Ndomundare mwacho muno. Mukadzi mukuru wacho ngauya apa? Akadzi ake onini wacho ngauya apa? Akadzi aJacob wacho hairi. Vakagara vachidzira patree.
mukadzi mkuru wachongobva. Hanzi wamuona here mambo? Zita ndiani? Nyamutaichinawa. Zvitubvoburisana mwaukandoo matina zvakutotanga. Zita ndiani? Nyamutaichinawa. Nyemudzai. Nyemudzai Chinyowa. Chinawa. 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 Hanzi iwe Nyemudzai, hanzi zvinutaurwa wakambozvizwa here kana kuti unozviziya here? Handisati ndambozvizwa, handitozvizwi. Kutotanga uku. Kutotanga. Hanzi zvakanaka, saka tichachihamba kwende kun'anga. Zvendashaishawo kutaura. Liya magwerere. Ngatihambe. Liya magwerere. Mudiki wacho wakadini? Wakutaura mirai, pane zvakutaura. Hanzi mukadzi mudoko uyu une ndaa yekuti wakauya mwana wake wakaitiswe mimba iyo. Uyu oya otsira mwana usiri wake, saka ingozi mumusha medu. Indaa iyoyo. Hanzi zvinozika here? Mai nini akauya nenhumbu isiri yemumusha. Aiwa mwana wavo. Mwana wavo wakaberekeswa ngeumwe munhu uko. Then aya acho mwana uya wofa. Mwana usiri wepamusha kwakomunyika. Saka hanzi ingozi iyoyo yakanga. Naiyo yamiziri. Ichokwadi. Isina isikalipi yangu. Ndositozi tsananguramba zvako zvichizotsanangura. Ndipane zviri tozidare tozodarira. Kune mubvundo uno wekuti hanzi makaitei murume kuti azoite zvinhu zvisiri zvake izvozvo, kuti apuse murume. Inini? Mubvunzo. Hapana hapo chendakaita. Hanzi in'anga dzichafamba kuti tizwisise kuti murume wakamuitei. Ndotenda. Hanzi zvakawanda zviri kuitika, hatingasweri tichindotenderera, tichazozvizwe mberi zvimwe zvacho. Hanzi zviri kuzika here? Ndozvizwa. Samson, uri pano here? Ndiri pano. Hanzi mukadzi wako wepakati uripo here? Uri pano. Mukadzi waSamson wacho ngauya apa? Wepakati. Hanzi zvinhu zvemwana wangu wakafa makaisepi, muda kuzozviitei? Ndingatobvunzai naSamson because vanozviziva kuti zviriyo kumhatso. Mhuri yacho yese vakomana vese akuru ndakavataurira kuti kune zviro musi washaika baba pavavigwa nemusi waikovewa zviro. Ndakavataurira ndikati pane hembe dzababa dzakasara kwatsuro. Hanzi Samson uri kuzviziva here? Ndozviziva asi handina kuzvitora sekuti zvimadhende. Hanzi ucharipe mombe. Hanzi opedza wauya nemadhende acho iwawo. Pane vanhu, haundowinawo private pane vanhu. Hanzi munoungana mwese. Hanzi pane kuchema kuri kuita baba yenyu. Hanzi pane anhu akakoiwa nhaka akasiya zvinhu zvacho mumaberere, saka baba ari kuchema. Hanzi waripo here?
hanzi ngaataure akasiya zvinhu mumaberere. Musi wagolo zviro paya kuti kuno wakauti chaakapuwa wosi agadzike asina kutora agashiya ndozvitaura pakuzoti yandaakaokuti zvikitaura inoti hongu yasvakadaida zvitora zvopera zvozonesa mberi handizodairinyeza. Hanzi zviri kuzika here? Hanzi akasiya mumaberere aripo here apa? Akasiya mhasha dzenhaka muberere kudzishora kudzisema. Ndezvo ndai muchateerwa, hamusi kungwarira pa muchateerwa. Hanzi zvakasara izvozvo zvinoda kuti zvigoyiwe nhaka yacho ngekukasika. Hanzi zvinomushaishira kugara. Hanzi zviri kuzika here? Zvazika zvozvaindoziva kuti zvanga zvakasara zviri asi nguva ndengaisi. Saka sekuti zvongoti zvingoizwe kuti zviparadzirwe hazvina dambudziko basi zvoita zvizwa tokwanisa kuzvigadzirisa. Hanzi afana imimi mune imwe ndaya muri kuita ndinomutuma zvinhu zvokuti muite. Hamusi kuita ndakuti handizokasikizve kuzoona mambo. Afana. Aiwa nawa. Akomana ayese ari apa. Munozvizwa here afana? Zvizwa. Handi zvedu pazviro zvitinode kuti tibatsirane. Samson nedzimwe timu Jacob na Samson hanzi hamusi kuita aba zvinhu zvendinomutuma. Hanzi muri kuvhaira muchipfeka mitrauzi asi muchapedzisira maakuigura mitrauzi yamazvikabanga. Hapena kuti munozonga maakupfekei ngekundishora zvendonga ndiri kumutaurira kuti ichai. Asi muchapedzisira maakupfeka zvikabanga maimba zvazvigamba. Hanzi chimboitai zvomuri kuitazvo muchindishora chapedzerana. Hanzi mukagadzirisa zvinhu zviripo, zvinhu zvenyu zvese zvinofamba zvakanaka. Hanzi pane svikiro randakati rida kubuda mumuzi moenda kwaMutema, hamuna chamakaita kuti muzopedzisire kwaNgungunyani. Hanzi svikiro rekwaNgungunyani asi hamuna kuzviteedzerera, muchapedzisira mapfeka zvikamba mukasazviteedza. Iyo imhosva yatinoigashira tinoiziva asi kuti nguva ngeyakanga yachinaba indochivhiringa pena ndikudzihambira nyaya dzacho asi ichokwadi mhosva yadzo tinodziziva kuti tinadzo. Pamusoro Mutape, hanzi musazoshamisikewoba munyika menyu mune svikiro rekwaNgungunyani. Hanzi ndakauya nehondo. Hanzi nemadzibaba edu akauya nehondo. Hanzi asi isusu tiri vana takaberekerwa muno. Hanzi pamusoro mazvizwa ere mambo? Ndazvizwa. Saka svikiro iroro rinoda kuti tidini isusu manje rini haro zvirichade kuzoitawo here nesu kana kuti muri kuti tei tichifambidzana naro.
pamusoro mambo hanzi kuziisawo kuti tiri kugara munzvimbo menyu. Zvinoitwa kumba kwawo asi isusu kungoziisawo kuti mambo agara akazviziva kuti kweduwo kune svikiro riri kuno riri pakumbusha kwawo. Hanzi richazobuda haro ngekwenda kwenguva pamberipo asi kuziisawo kuti mugare makaziva kuti munzvimbo mavo menyu mune svikiro. Kana raakuzongobudawo pane zvarinozongodawo kutaura rinongokuudzaiwo kuti itai kudai kana kuti kudini kuti zvaakufamba ngekwenda kwenguva. Hanzi svikiro iri harinaro hasha, harinaro zvokuwanda maningi asi rinozode kubatsira pane amwe madzimambo anode kuuraya vamwe madzimambo. Ndironga raakuonawo kuti apo paakudai apo ngapavharwe, apo paakudai ngapavharwe. Ndiro chibatsiro chikuru cherinonga raakuita ngemberi yeyo. Tinorida rakanaka. Nekuti hatoriwo madzimambo anonga achidozokanganisa mamwe madzimambo. Saka tinotorida maningi ngarigare. Hanzi kunyanya wemudzinza ndiwo anode kuuraya amweni. Tinotoaziva nemazita neuwandu hwawo tinawo. Ngaritibatsire svikiro irorero, tinoritenda zvikuru. Hanzi ndiri kuzviisa mambo kuti nekuzondoenda kwenguva tichazoita kuti tirigadzirise tiribikire doro nekufamba kwaro kumuzi kwawo uko. Saka ndio saka tiri kuziisa mambo kudai. Alright, tazvizwa zvakanaka zviri munzewe. Hanzi tinotenda mambo nekukuziisai asi vanhu ava vane mhuri ngavasimuke pano vachiende kun'anga kuti vanobatsirwe maringe nevakadzi vavo avo. Hanzi ndizvo zvega. Hanzi achabatwa kun'anga uko acharipa, amwe zvikaita famba zvakanaka achakotoka kumhatso kwawo. Hanzi ndiwo mashoko. Hanzi ndakwenda hangu. Pane achada kuvunza ira. Kasika. Mhuri chisati chaenda. Pindirana. Inini nakani chido uchizobvunze maringe neni neavo vazikuvaite zvikuru vakakambise mwana wangu. Saka zvaakureva kuti pode kuti tichiita ndo pari kuzi mufambe kuende kun'anga muchibva pano apa amuswedi dzoke kumbabai makutohamba kun'anga kuti muone kuti zvakamira sei sei. Hapana mapurisa ari pano. Hanzi mambo, hanzi moti pawo mupurisa kuti tihambe naye. Tinokupai, ndo basa redu. Tinokupai, ndachitodo nyaya dzekuti vanhu vanoenda vega ngoti vanotemana. Tinotoendesawo nomupurisa ngoti nyaya iyoyi yatangira muno, ichaitirwa muno, ichiperera muno. Dzese nyaya tinodziitira muno. Yati nyaya yemuno, mapurisa tinokupai. Pamusoro mambo, hanzi nyika yenyu iri kumusoro uko, iri kuitwa bhora naRoy. Zvakatoshatisisa kumusoro ndiko kwamura. Hanzi kwamura kuri kuitwa bhora ngaRoy.
hanzi timozivisa mambo kudaro kokuti ndiwo zviripo kwamura kuri kuitwa bhora ngaaroi. Tinotenda hama nawo here zvangatotibatsira nazvo todini vanhu iwawo ndatonetawo nawo hamunawo here mautiro mamwe mungatozorongawo kutozotibatsirawo kuti towaita sengoti ndakatomboenda kwanhu iwawo ndikagumirwa nezano ndikashaya nekuti ndizive kuti ari munyika mwangu here. Hanzi uroi hwaanotemba ndihwo, hapana chimweni, anototemba neuroi hwawo mambo. Saka ndotoadini uroi hwacho ndodini manje toaita sei? Hanzi mambo tichamubatsira svikiro randobuda badzi tinokubatsirai uroi hwotinoupedza. Mwaita henyu tinotenda. Hanzi chimwe chinhu musakanganwe, kufa kwakaita baba yanyu pane akarya mukati macho. Ndi baba ati amama. Alright, baba yanyu imi makomana asi mamboba. Akomana imi ana Jacob na Daniel asi mamboba. Tozoona ndizvo zvochigadziswa kuti vamukate izvozvo zvinotangira. Chaitoti abatsiro kuti amuke. Hanzi mozobvunzira kun'anga. Zvakanaka. Akadzaya munoitana baba achaspo. Pamusoro pamubvunzo mukubvunza kuti akadzaya abacho anonga asipo here. Takatanga kutaure bambo mukuru waya akabuda. Vakati vaziise kuti tukwende kudare abereki acho. Zvinonga zvazobudeyo mozovataurira. Saka ndakafona kumba kwemukadzi umwe ngaumwe ndeitaura nevanhu variyo vendinoti vacho ndivo vanhu vendakaona vechiti ndivo vaimirira kuti mwana ngowedu egashira mari. Ndivo ndakataura navo vakanipa mvumo kuti endai mozotitaura zvino zvadini zvabuda. Inini handisaiziva zvese zvaide kutaurwa zvese kuti zvakadini, kuti kune uipi wakadini kadini. Chendaingoziva ngechekuti akazwi vanhu ndikuwade pamberi pamambo ndipo ndichataura navo topedzera. Saka inobva kwemhuri kuti munochidini manje. Saka nyaya iripo ngekuti yaya yekuchida kwekuende kun'anga ndio pena ndichakubvunza kuti kwakuchida kwekuende kun'anga paichizoda pane hama dzacho manje Abereki acho. Namasi uno yazvokukumbira kuti uye unono kufambire ndakakumbira, asi yekuchidarikire kwenda mberi handichazivi kuti tinochipadini tochibatsirana nedare nese anhu nemusha ese kuti todakira nawo here kana kuti padi kuti Azviti. Kudarikira nawo pasina abereki. Munoite mhosva. Akunda anhu aya. Munoite mhosva unozomumiririra paari kana mumakaroorwa kundzimba dzaaya. Unozomumiririra kana ndanga dzamira ndiani aiwa abereki acho asipo. Kana isisu dare mambo nedare atibvumira. Sanditire chakamira. Kuti anhu aende kun'anga pasina abereki acho. Azviti. Izvozvo isusu nyaya yatouya yakuno kudare tinenge takuchironga kuti tozvifambisa sei. Vanhu ivavo vane nyaya dzavo dzirikuda kufambirwa iwayo. Iyi nyaya iyi yatomudare ende nyaya iyo iyi wese wapedzawo kasekura. Ndaida kukubvunza vasati vaenda. ava pane ndaitautaura pana maina handina mhosva yandaona iripo. Baba aigareyo ngokunge anga akura kuchengetwa, saka akazoshaika azodzoka futi kuve kwendanga ndiri inini kubve kumhatso kwemunina wangu. Saka zviro zvakasareyo zvimweni ndio zvaizwi zvakasarireyo, zvimwe zvazvo zvanga zviri kwetakatiri isusu dzakagowa nhaka. Iyo zvazvo akataura zuva rerufu kuti pane zviro zvasare, asi ngekuti rufu rakatika titonawo mutira rwuri chipatara. Saka ranga akumhanya zviro zvingazokwanisa kutoreka. Saka zvinhu izvi zviri maringe namainina kumba kwavaigara ichitwa nemainina. Saka zviro izvozvo sekuti zvazi zvinotorwa zvozve kugoyiwa zvapa kuchitorwa kuti zvizotorwa. Hapana hanesi kwazobudawo zvimwe zvinozobude mukuzohamba
zvinozovabata iye paramasi hapana mhosva ndadini ndati ndaona nyaya iyi hatisi kuitonga nhasi. Nyaya yenyu yauya kotaurwa muno, zvataurwa munomu mwese muri papi makamira sei mhuri yachona? ndinokwasimudza akakwedzere padhuza seberai uyai mberi ino mwese kwedzerai mberi amwe mungoti mudzamovo nabuda nana hawo aida kubanjao ngachiuya ngauya taida kuti tizwisisane zvazvichidini zvichitaurwa kunyanya nyaya irikuda apa muri kuona ndo zvinoita masvikiro. Handi mangozwa ndataura papa kuti vanhu hamuzivi chinonzi chi mambo. Zvese zvabuda panapa kana dai makazviemberera nemutoo upi makanyaita sei zvazvikadini zvinobuda panani muchiziyai. Ndinoti muchizoziva kuti kuna anonzi ana mambo ende mambo akasiyana neamwe anhu ese. Maakufunda zvimwe zvinhu munyari vadiki vakuru vacho vari muno, mune zvinhu zvamunoita zvakahwandika zvinosanganisa kubata-bata, zveuroyi, zvekuiga vana, kuita sei nini. Kuna anonzi masvikiro. Mamwe masvikiro mahombe eumambo haabudiba pasina rimwe svikiro roumambo. Saka nhasi mwese muri chi? Muri pano. Mwese hapana usina kutaurirwa nyaya dzake. Ana mai guru, ana mai nini, ana ani mwese nyaya dzenyu dzataurwa. Afana, youth, ama 2K. Mune nyaya dzenyu dzabuda papi? Vamwe vacho munodziziya, vamwe vacho hamudziziyi, asi munomu zvanaka kuti svikiro iroro rabuda. Ari kuti kunyepa ndiyo unoziva zvanyepwa zvacho. Isusu zvinoitika mumba kwenyu hatidini, tatiri kutozvizwochi pano, asi zvimwe zvinhu zvataurwa pane wakaita wechikuru muri kuzviziya zvese zvataurwapo. Ende munhu ari kutaura apa pandibambo mukuru wani venyu vari kutaura zvinhu zvemumusha wavo zvisina kumira zvakanaka kwavari ikokoko. Havasi kutorara, he is turning in his grave. Because mune nyaya dzakasiyana siyana dzevarora dzechi zvese zvataurwa, hapana nzee hadzina munin'ina. Saka ndati nyaya izhi yatotangira muno kutomhanhara kwaita bambo mukuru kuna mambo kuti ndo nyaya iri kuitika munyika mumusha wani wangu. Ende vataura kuti muchibva panapa muruda kufamba. Ari kutungamira ndiani? Ari kutunga baba mukuru pamusha wenyu mauya kudai mukuru ndiani? Ndozvendiri kubvunza zvishona kuti ari kutungamirira ndiani? ndini Muri chii? ndiri mukoma kuna akomana ese. Kuna akomana ese. matini masere muri ava vana mai ava vana baba vacho vari kuti ari kwekutanga mudzimai wangu mudoko ari paramba 2 aya mudzimai wangu mukuru aya mudzimai munini wangu uri apa uyu uri apa ndiona mudzimai uri apa. Saka ndimwe ana baba imi izvo mukaita vakoma pasisina vana baba ndimwe atochi ndimwe vana baba. Saka imimi naivo ndimwe vana baba vatosara vari vana baba. Hamuna ariyo asi kuti ari kurwara ndinowo baba. havana kutaurwa baba, havana kutaurwawo baba, havana unhongwa. takataurira asi ivo ndati kusai kutaurwa pa havana havo unhongwa havana nyaya havana havanidi. Imwi ndii mune nyaya imi mwese hapana wachenurwa baba. Saka imwi ndii muruda uchitungamirira bhatariyoni racho. Imwi muri ana baba, ndimwe tiri kupa mupurisa muchichifamba uchichitsetsenurirwa nyaya dzacho idzodzo kuti dzakafamba sei, apa pakafamba sei, dzakafamba sei. Mouya kudzokera kupi?
kudare kuno mauya kudare kunoku awa ndiani anga achisvikirwa muning'ina futi mune muchiuya futi nani ndiye achange achitaura kuti mafambire evakaita nezvemuri kugadzirisa zvakafamba zvakanaka kana kuti zvakadini. Nyaya inese kutaura kuendaenda yatotangira kupi yakutoitirwa kupi ichiperera futi kupi muno. Saka havazokumbira mavunguru akumbira nemupurisa. Saka ndoda kuti muifambise zvakanaka nyaya. Muri kuenda kupi? Pana dzino nguwa mune here kwemunoti toda kuenda kwakati kana kuti mupurisa wedu unonga achikubatsiraiwo kumweni wemune muchidoti muende muchibatsirika zvinhu zvifambe. Pataurwozi pana achapenga pamusoro yemutape ndanga ndiri kuti apa zvendanga ndichifunga ngezvekuti hazvisaita here kuti tichizoti toizotorawo hama dzekumba kwaakadzi kuti tifambe nadzo kuti namasino hatina asi tochizomupe dheti tochizodzoka nedheti isusu tabve kufamba. Ininika shona yakutaurwapa saka ndabvunza mubvunzo ndabvunza ndinofunga pamwazvizonatsauzwa kuti ari kutunga mirira mhuri yese iyi ndiani? Mungazi ndini nani? Tsika dzechivanhu munodini? Saka ndabvunza ari udini bhozi hatisi kuda kuti paitike bvopfoka ende hapasi kuzi ana mai kuru ngaendeyo vana ngavaendeyo muri kutobatana semhuri maida kutotsvaga kachikombi kachi 25 sita kemunotorana hapana uri usaraba padhima maitire makaita aya makatoshota given kuti vana sekuru havapo vanenge vachizonga vari hanzvadzi dzani kana vana baba vana mai. Imimi ndii munotovaziva kuti ndo vana tezvara venyu. Zvinhu zvatotaurwa pano zvinhu zvatoitika. Hapasina nyaya yekuti tiri kupumhana uroi kana kuzvinzvenga bhozi maminitsi kuno kuti atonyora. Imimi mune makutoenda kwataurira kuti mbo mukuru akabuda zvakati kwamambo vane kwiri nazvo mune makutodzoka kupi kuno vanenge pamwe umwe munhu ari kutaura hozi mwana wako muroika ini ndotaura manje ini saka zvabudirepi kuno uku azviziva kuti zvikabudira kumba kwenyu uko pachaite magakawa. Imimi pemunobatana naana sekuru ana tezvara vakatadza kuita tuti comply vakatadza kuzvitambira munotipa mazita ani awo toasamona tinoasamona kuno mazuva makakasi amwe anhu havadi kutambira chokwadi. Ndofunga nyaya dzacho urudzona munomu kuti vanhu kazhinji havadi kutambira chokwadi asi chokwadi chiripo tinoita zvekuasamona vouya kuno ndovatsanangurira inini zviro. That's why bambo mukuru wenyu abudira muno mudare mangu muno kuitira kuti zvimwe zvinhu zvemusingagoni kutaura imimi rupa zvisa inini ndinoti ndinenge ndichizozvitaura asi soko imimi rinonga richida kuti risvike kuna ana sekuru vasinawo zvitambira kana kuti muchitya kuti havagoni kuzvitambira tototanga nekuvasamona. Muri kuti pangaita dambudziko here pakudaidza ana sekuru kuti ana enyu aroi? Dambudziko perinotape kuti hatisati tanaso apeno maori raba meningitis zvinoita kuti tange kusamona ana bambo kuamba kuti ati taasamona takandokumbira kuti taende kufamba hedu kudai kana kuti tombotanga kudzosera soko kwevari votipe mhinduro
kuti zvakabuda ngeizvi izvi right. Saka ndataura kuti nyaya yenyu iyi baba mukuru wenyu ava vatogara vanenge vatoona zviri kumberi, saka zvaunzirwa mupi munomu, saka zvaunzirwa kupi munomu, ngoti iwewe unozozi iwe ngwasha iwewe wakafamba kufambira ana angu, wakafamba ung'anga. Bambo mukuru wenyu vakangwara ngekuti wagadzirise kuti musazoite pasazonongedzanwaba, wazona. Inyaya yekutoti takadaidzwa isusu nesvikiro kuenda kwani kwamambo. Kune nyaya dzakadini dzakabuda ikoko dzakasanganisa kudai. Iwo uchitaura kuti nyaya idzodzo tinobvumirana nadzo, hapana dambudziko, ngatifambe. Kana kuti hatitodi nekudini nekuzvizwa, kana kuti muri kunyepa, mwakazozviita sei mwega, munodzokera. Saka yakupi kuno tinoasamona. In fact hataasamoni ba, tinoasapina. Kuna anonzi masamoni nemasapina, havana nyaya nesuba. Tinoapa masapina, tinoadaidza kuti wauyepi kuno. Wacho kuti wada baba mudika vanenge vari chifuti. Shai racho iroro inini ndinotokomanda futi kuti no, bambo mukuru taita nyaya nana sekuru murupa zvezisa, taita nyaya nanani nana sekuru. Saka budai futi vana sekuru varipo kuti tione kufambira pamwepo. That is kana paita dambudziko. Saka ndati nyaya yenyu yanaka pakuti yatangira kupi kuno. Hapana uchaziwo wakaenda nemwana wangu ukafamba waunitaurira zvakati zviri pajekerere, munhu wese aripo. Munhu uchanga achikumiririra nyaya yenyu yese usvika yapera ndini. Maane musoja. Hapana uchanongedzwa, muri kuzwisisa here? Hapana unonongedzwa kuzi imwi mwaizoenda mwakazodai mwakada. Ivo vana sekuru vacho vakaita kwiri yekufunga kuti zvakaitika izvi zvakaitika ivo wasipo. Tinoasapina vouya toya futi kugara zvazvakaita izvozvo. Bambo mukuru wodini futi wotaura kubva ipapo motifamba. Bozi zvinhu izvi zvikarega kugadziriswa ndofunga zvataurwa madini. Ndaida save tichaitanga zvekuti musi wa19 toita kuti tisangana nabambo nesusu papa awanzwe maisire masapini kuti vajekese kwenyaya. Imi mautoti imi muchitobva vana munoda kuti murongane delegation yenyu nemuning'ina, kana kuti naye handi wati muning'ina futi imi mana babacho. Tine nyaya yatakaita yakati iri kwaMambo Saurumbi, takadaidzwa pane svikiro rakabuda rabambo mukuru nhingi zvakati, vakabudisa nyaya dzakamira kudai dzavasi kufara nadzo dziri kuitika mumusha muno. But unfortunately pane nyaya dzimwe dzakaenda kobuda dziri kusanganisa vana venyu varimo, kuti ndiri dzakusanganisawo nani nemimi. Kuti muchida tinogona kuronga kuti tinge tichizenge tiripo muzwo, kana kuti mwandozvitambira tototanga nekudini nekufamba, ngekuti zvinhu zvacho zvirudiwa. Takapuwa odha yekuti tinofanira kufamba kuti zvinhu izvozvo zvigadzirisike. Zvikasai kugadzirisika, musha wacho iwoyo mwese mwandozvitaurirwa, mwazi muri kupfeka malebho. Hapana, mabva mataurwa, hapana, imi mune misikazwa imimi mabuda, hamuzi kumbobuda.
Saka makaona zvinhu zviri kuda kuti zvindini zvigadziriswa. Dambudziko remungazomusangana naro chete rendiri kuona kumachivhinaro hakuna dambudziko nekunana sekuru vakatadza kuzwisisa. Ivo vacho munogona kutotaura kana kuronga motibata wouya ndovataurira ini kuti muchitya kuvataurira ndinovataurira ndo basa rangu ini ndo mutwaro wematondipa ndatomumusha mwenyowo imomo maidomboite zviro zvenyu mwega nguva yese maifuko maangwara ndamo ndatowana musukuto ndatomo imomo saka musasandiscratcha arikulela anatezvara arikure anatezvara ari pashiri ese amai paona mane pashiri seriko kuno wozgona kutorwa ndokune emukadzi mukuru kumausane ndokuna abereke mukadzi mudoko asi nemashiri ese. Inini maonero angu endaita nyaya yacho kuti imire zvakanaka hamusi munofanira kuitaura ba. Hama dzana mai ari apa dzinofanira kutaurirwa ndimambo. Mazuva acho abve mukati mwamambo asati zvakabva mukati mwamambo. Ndope ndataura asiri achiatya kana futi akatengatedzwa nawo akasununguka. Hadzi mufana unotya kuurawa saka ngaitobva hayeri kwamambo. ndozvedandurutira kutaura imini hadzi mufana unotya kuurawa ngaitobva hayeri kwamambo. ndataura kuti nyaya iyi haizi kudokuudire ine kunongedzana ine miseve saka yaunzwa kupi. Saka ndati taigona kuwirirana kuti iwo makakasi toronga masapina ana sekuru wouya ana sekuru pane nyaya yakafamba so saka murudo kuti mufambe muri mese nevakunda vani venyu vimi haisi nyaya yekupumhana iri kubva kune mhuri ba. Iyi nyaya iri kutobva kuna bambo mukuru svikiro ravo rakaenda kobudira muno mudare mangu muno kuti ndigadzirise nyaya yacho. Imwe hamusi kutaura ngekuti munotyana ino handityiba ini handina munhu mberi kwangu ba. Saka ndati zvino zvokuda unongedzana pauda munhu ari independent. Saka ndati ndatomwe ndatomusukutowo futi inini manje but ndiri ndatochibaba manje. hamusi kuona makakasi abviswa uya yapa makakasi ipapo. Mwanoko masukuta akati ndozoroiwa iwoyo inini ndotigara handirowi ndimambo. Azviti auroiwe haiwa hapana hakuna. Saka imwimwi kuti tikate a very long story short chaitoti imwimwi muchibva pano musatoenda kofamba inyaya yana sekuru. Saka parudo rungoti ana sekuru auye kuno but hatitomirira next court date iri ika inogona kuti toenda aiwa tongoenda towataurira next week wotouya. Mimi makasununguka zvakadini imimi emhuri yacho ndiwe munotanga kuona kuti next Sunday hatina dare asi taigona kuronga dare remhuri yenyu iyi chete kuti timhanyidzane nenguva. Mwari matarauzi musati mwadambura ndazoti kutatsvaka zvigero apane. Saka tisuda kuti tipe saka makasununguka zvakadini imimi kuti next Sunday hatina dare bahedu isusu dare redu riri tinoti tikaita mare Sunday ine tojamba imwe Sunday tozoita inouya
asi nyaya yenyu mamirire yakaita taigona kuti pakagadzirwa masapina hatisamoni vana sekuru havana nyaya sapina kudaidza harisi rekusunga ngerekudaidza kuti uyai tionesane tiri pamwe. Then ava vamunini vanoda kuti vange vari chii futi varipo kuitira kuti zvisazonyanya futi kunga zviri kubuda futi mungarwa mwangu badziva anopedzisira kuti mambo unonga akagurirwawo uri kutaura saka tei tichida kuti panenge paenda kuonga kudai bamunini odini iwo kuti vaine zvavanoda kubva vadini wabvunza wobva watodini wobva watobvunza tifambise nyaya zvetiri kuitira panapa hatisi kuita inonzi wichi handi tinoda kuti tiite mweya wabambo mukuru haazuzororaba murume uyu kwaari muri kuzvizwa mwese haana kuzorora saka kuronge tsorodzi dzese kumuunza pano kusvika kuti tinge tiri pamunhu usina kudini ndo zvetinoda kuti tigadzirise kubva kune imwe mwana baba munini acho aroora acho afana imwimwi hembe dzake dzakakandiwo maberewere dziri kuda kukoiwa dzakasara dzacho nyaya dzekuwika vatorwa zvoonekwa kuti mwana wemukwasha uyu zvadini zvinhu zvinoda kuti zvibva zvachifambirwa zvigadzirisike ivo vana sekuru varipo zvinhu zvatongoitika kuti izvozvizvi hazvinonga zvakazikanwa zvaidondoti bhora racho raidotonga nhasi wacho futi ana sekuru acho anga aripo but hazvasikaiti ngoti hapana wanga aine simba racho one ende hapana wanga achiziva kuti pachabude nyaya dzakadini pano vaizviziva here saka hapaa pasingagoni kuti vana sekuru vange varipo asi tapuwa mukana tinoda kutenda mwari watipe mukana wedu kuti tinge tichizvizeya tichibuda nenyaya yacho tauchichironga imimi mazita avana muri 3 pane zvataura zvatinga vaitenge kukasika zviri pendiri zviri kubve Chipinge netsoka saka pakati pevhiki apa hanzi mukurumidze kutora mbatya dziri kuya dzitogoyewe ndio zvavari kutaura kuti mukurumidze kuchimbidza kugowa mbatya idzi then Sunday mataura kuronga dari rakanaka hanzi hazvina kushata nana sekuru hanzi kuti zvifambe zvakanaka ya hanzi aroi abatwa manzi kana mukanyageza henyu ngemunamato kuti mupurure uroi hwenyu haurekeri kubatwaba unondobatwa hanzi muchamboti tomuke kuda kuvharavhara asi hapana munondodini munondobatwa zvataura baba mukuru wenyu pano ndio zvichandobuda futi kana ngemberiyo ndio zvaari kutaura abereki yangu ndaenda wataurira kuti ndezvakudeyo ndini imimi mukahamba zvimutaura zvikaende kubuda zvisina kuti zvakanaka hanzi mambo ndiye uri kuronga imimi maunzwa mudare ramambo tererai zviri kutaura mambo imimi mataurirwa kuti Sunday inouya mhuri yekwamasukuta tosangana pano nana baba hapana mambo uri kuronga kuti tifambire pamwe nemhuri tisazotendera imimi mungangoda kumhanya kuti ndinodai hapana chinobuda mukwambo uyu ndiyo chazonetswa kuti wakaenda nemukadzi nemwana wangu ndiwo wababa tichiona zvese saka tida kuti tifambire pamwe chete nana baba
kuhamba atiraundi kuti mungatora kuti here ndingaita kuti ndisagara naana ndakabereka ana acho ndoberekera ana ndaiaberekereni ana acho nani pamusoro mbuya imimi hamuda kuzi muri murovi baba hamuda kunongezati kuri kwanzina bambo mukuru kuruda kufambwa munhu wese handi munhu ruda kufambwa naye baimu muri yese ingada kuti mese makadai muri kuti mufambe asi pakufamba kuri kuita mhuri vamweni ngevemumhuri imini hamusi wemumhuri pakuzvarwa pa mune kwemunozvarwa ndokwetiri kuda kuti ndine kwandinozvarwa ya ndikutaura kuti ana andakabereka ndochigara ndega ndisina ana acho ndochiti ndisachagara naana ndoro yaana acho here yambobvepi nyaya iyoyo uya zviri kumbobvepi izvozvo izvo hamuna kunongedzwa baimimi maakutanga kumhanya ngei ndinomhanya ngokuti handacho ndironga ndachiziya hapana chemunoziya baimimi saka baba mukuru ataura kuti tichade kuhamba pamusoro haana kumboona ngenimwa vese muri atata you should not worry yourself zviro zviri kufamba pamusoro yataurika apa kubhuku rababa mukuru neinoti pana nyaya yemwana musikana foshi wazi wakashayishwa pamwiri zvazi uri kufundisa zvinhu izvo zvezvo munhu wakati zvinhu izvo pamwana uwo ndoti muchazotoka kun'anga ende hazvimbonzvenge uyezvo zviri kunese pana kuti asagara pamhatso nezvo zvese zvikuitika zvinoda kwabudire kun'anga hazvina wazwi kwaichi saka ndati abereki enyu ndo arikuda kuti auye kuti nyaya izofambwa muripo mwese hapana wazwi kwai muroiba pazwi akadzi imwe muri airi mwese kakukuzi aroika akadzi ai muri airi mwese mwamwedzi muri aroi panyaya dzaidzodzo mutsvene basa wasara ndini basa zvinhu zvichaenda kobuda zvichabuda zvoizopera mberi hatigoni ava murume wenyuyu haagoni kutorai kuenda nemimi zvananga muri kuenda mwese uyu unoenda navo vana ava ngevake hapana unomubvunza but imimi hamusi vana vauiba mune dzinza renyu kwemunobva vana baba ivavo vana tezvako vana sekuru vanoda kuti vauye kunoku musi wesande hapana n'anga hatisi kuita zven'anga vana sekuru varipo pano nyaya iyoyi maitire taiita nhasi ndo mabudire ichaita uyo wozwawo ivo wacho muchatoshamiswa kuti vatorowo neshungo dzekudawo kutozivawo zvimwe zvinhu zviri kutoadino iprogramu ichabatsira munhu umwe naumwe paari ivo vana sekuru vacho votozivawo zviri kuvanetsawo nene ngoti mwafamba pan'anga munhu mwakamboenda kuhospital ukaenda kuhospital unotoenda uchiti inini ndine gumbo riri kurwadza wozototaurwa kuti haisi nyaya yegumbo patori neproblemu imwe yakati neyakati ndiyo iri kuzoita kuti zviro zvide unenge wakutorapwa zvinhu zvese zviri kunetsa imimo kuti patori nezviri kukunetsa izvo mamusi mune mautobatsirika bcause mune maenda kuchipatara injection rounobayiwa anonzi mabroad spectrum aya rinorowa mwiri richirapa kubva mubvudzi kusvika mune hapasi kuparticularizwa kuti maurirai chitobva tatodaitore pari kuogadziriswa musha hapana uri unongwa kuzi iwewe ese hafana kunyararawa hapana wasiyiwa asi zviri kuzi muri kuti muchienda pane godobori rinobva rataura kuti iwewe gadzirisa pakati iwewe gadzirisa pakati iwewe dzoseraiti chakati zvakati idzi hembe dzangu dzatotaurwa pakuti hembe ngadzisasamirira kusvika musesandi so ndoiro ine iri kusvika muna ana chitatu hembe idzodzo ndodzamanzi dzakasara kwenyu kaiwe nezvoka handi kuti muri muroiba ndima baba ari kutaura kuti hembe idzodzo mutwaro wemuri asi mwana wacho ndakamuudza mhuri yacho yese saka zvabudirepi imwimwe mhuri yacho pemwakaiudza chii chakaitika pane chakarongeka ndati mhuri yacho mwaiudza pane zvezvakabatsira here
hapana pasina mambo. That's why mambo mkuru wangu hapa nani? Pana mambo. Zimwe hazisi zvezera reni. Hanzi murume wenyu zvaikwesa kudaro nezvinhu zvangu ucharipe mombe. Zvataurwa. Mombe nyaya yenyumba. Haisi nyaya yenyumba. Mimi chishikai motora zvinhu zvese. Musati pazvinhu izvozvo motsaudza. Torai zvinhu zvese. Zvoenda panze zvogoyiwa. Matsoto achewa. Imwe ndimi muri kuti mai. Matsoto. Muridzi wematsoto uri kutoti ndakasiya malebhu wangu, madigasi angu, masilazenja, neidei. Imweni pamwe pemwakazvichengeta ndopari kuita kuti zvitonga matsoto. Iproperty muruzwa munhu haana kuzororawo. Imuri kuti matsoto. Hani matsoto. Sikiro rozogara mumusha mwenyu utangara clean tsvina yese. Yes. Kuti rione kugara makatokomborerwa ini. Ndozvinotaura kuti it's a blessing yemwato. But hamusi kuzviona. Dai handigari bakana zvinhu zviripi. Zvagadzirika. Atumwa nebhurumu. Baba mkuru wako webhurumu. Kuzikirinai marara. Kukirina. Anetwawo kukirinwa, anetwawo poiswa. Aiwa, imwimwi muri kudaro, ini wacho ndasara. Muri kuda kutanga kuti chara, ini ndati taatese. Ini hamuna kundizwawo here. Hamuna kuzwa here ndichibatwawo kwangu. Kuri todiwawo futi bhurumu. Kuti zvidini. Saka zvinhu zvetuda kuitira pai pamwe chete munhu uyu haana waanongedza. Uyo musikana uchaimba uyu ndi musician chaiye musikana. No, unonga ari kufara ngoza vana vanopembedza zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Amwe anhu muri kuona bambo mukuru wenyu ane rudo nemi. Amwe haatauriba. Mungadai muri hafu ipo baba mwakutanga uchiti mwega imwe zvetiri kushota ngatifambe. Hino ati uyai mwakadini ndimutaurire kuti musashota pasaita unozoti zvabva ngepe zvigadziriswa. Apedza nemi mwese ana mai kuru mwese vana asvika futi kusvikiro rekwanguwo futi inini mambo wacho kuti tinowo futi zvetichada kuzonga tichionesana. Asi ndatopuwawo basa iro riri kuti nditange kubatsirai kukirina uku zvapera ndogadzirisawo zvangu kuitira kuti tese tinge tiri zvakanaka. Saka ndinotenda inyika yese. Ndiri kuona kuti pana amwe akufunga kuti chaapangu chazodai. Hapana wanongedzwa, hapana wazichakati. Tandotaurirwa tese kuti gadzirirai makati. Mumwe nemwasaririra chirongai kuti paite godobori ndiyo chachidodorodza kuti apa zvakati apa zvakati. Ende musapa futi makati mitsoto iyo mitsoto dziri mwataurirwa nemamba. Mitsoto ngaibude imini. Kakadini kakatsunga udini. Vakati rakadambuka zai ipapo. Kuti zvino zvake zvababa mukuru munozvitora zvese. Musati zvichideshina kana kuti zvakadini. Ana acho ndo anozogeza, ndo anogeza tsvina dzababa mukuru wavo. Musazonetseka. Nyaya kuti mwapowe zviro musiya mumaberere. Musanongedzwa mapatotaurwa kuti chamunongedza akasiya maberere kuti chidhende ichi muri kunongedzwa mwese apa. Akasiya maberere muchabuda. Munoti muri maspecial yemene kana kuti isusu tisu mai baba yini apre muzukuru wakakotswa ingozi mumzhandii mwana mukundwa yini miraji ndakaona mudzimai uyu aine mwana wake musikana mubva ndiri sa mwana wakakura ari mwangu wobva azode kuzotsvakawo basa ukaraharare akumutiswa wabeke matwinzi. Saka pamatwinzi aya hwane wacho ndiye wakadzoti auya kumhomba azoshaka hwana nozosa mupenyu. Saka pakashenge matwinzi mutemo wechianhu unoti azviiti umwe wacho mai acho amwise uyu asita akotswa uye uyu wacho ari kuuye pana mai ake futi uyu asita akotswa
Saka takamutora mwana atobva tatomuse madota totomukisa pamwe pamusha. Kuti tichati chasimudza vanhu kuti vaende kuende kumba kwana sekuru kumba kwambuya acho. Kwanga kuri kuretu. Saka toyoti kuti tichalo kusimudza vanhu kuti awe muzukuru anotoka futi kuti no ngati chibu. Makaita tongoti muchirungu makaita zvamakaita for progress sake. Muchitoti mwazvipedza. Teiti timusefiguide mwana umwe ndeti tapedza. Tisazidi imhosha kurudzira kubangwini nani azviiti kupinde mutorwa mumusha. Makatora mweya usiri wedzinza renyu muika mumusha mwenyu. Ndizvo nezvetiri kutaura panana mbuya kuti hamugoni kutora vanhu asiri emudzinza mwenyu kufamba nawo kuenda kun'anga ana baba acho asingadini. Hanzi anatezvaraya akavika mwana umuzi medu anofanira kutiripa mombe kana kuti asina kubvisa izvozvo achakwara mabhonzo iwawo kuenda nawo kumuzi kwavo pana ana sekuru akavika mwana uyu mumuzi mavo medu ndio ziripo. Mabazwa here baba. Mimi anatezvarai akawika muzukuru wavo mumusha menyu anatezvarai anofanira kuripe mombe kwemuri kuti akasvipisa musha wenyu, then kuti asina kudaro achakwara mabhonzo avo kuendese kumuzi kwavo. Saka izvozvo ndinofunga kuti zvinode kuzotsvakisa kuti zvakambomira sei nekudai muchigadziriswa. Isusu kutaura zviri kutaurwa ngemudzimu wenyu kuti panode kugadziriswa kudai asi zvizhinji zvacho muchazozvitsvarisa mwega kun'anga kuti kana kuti kumaprofiti muchizwa kuti zvakamira sei. Ndotoka po futi baba anase kumwacha akauya pakauya mukoma mudzimu ndio ndakaona ndo akauye gurufu at least yakanaka ndiye wemunododiniwo kutaura kuti tode mombe. Kana iwo wati mombe hawana wotora foshoro nebadza wotora mabhonzo oisa muchibweshe oenda nazvo kumusha kwani bawo chakamira apetizonokumbirana mera alright wati simukati pamusoro pane pendodongobvunza waruma pendodobvunza kepekudai ari kuti iwo anatezvara akauya pakashaike mwana anere kutenderana kwaakaita vasati vaviga ava nanatezvara panyaya yekuti mwana toita sei. anatezvara akafona eiti mupango kazvipango zvaitika asi nechimiro chiripo hatichikani ndobva vazonditi taakutumira motika ndobva vasingazivi chianhu chaita kuti mwana umweni haaitikani aonana namai acho pasari pakotskombo. Saka vanhu vakuru vanga varipo ndo vakazotaura kuti ano hazviiti kuti mwana uyu azokaitona namai acho zviri chakamira kudai. Saka ndo vanatisa akoparisana ndotoita sei iwo mukwasha kuti ndo zvimamire zvaniki zvazvikati avai anasekuru ndivevisakanesa varichimukotsera kuno wakapegwa hedhi mumaikotsere kurungini. Handisati ndapedza ndaida kudzokera ipopa ndichiripo. Saka zvakutaura kuti wanga akatenderana naye pakuwiga kwakaita ndo kwaari kuda kudzokera futi kuti vaende kochotaura kuti onai panapa pane nyaya kutenderana kwetakaita kuya kuti tiwige pane nyaya yapano yakutinetsa yakuti isusu sefa nodai takazvita. Saka ngatichitendera ndokuitira kuti mombe yaya itaurwa iya igone kuzodini kutaurika kwacho. Tatenda baba ndikuramba bauti inini kunana sebu ngokuri kwataura sebu ndakataurira zvani ndimbatsira hezvo kunana pangu bati hazviti pamusoro kana ndikeno kuti zokumbira kuna pangu ndi chiti zvinodikabo kukwesha zvakamira sei tiri pamanga kuti tisabatsirwa kuti nasekuru ndita kwamba kuti ona ndine besa rakadai anogona kuti chiita so ipo papo futi tiri pakati tiri kutora nheyo iyi yekuoneni pambobvunzo kuti babai pane chaakapiwa chakaita kuti apuse adairire nyaya iyi mambopazwawo here pambobuda kuti akapusiswa kuti andobvumire kuti iwigai henyu. Dai anga asina kupusiswa aidaidzira kuti endemo wige kunga kwenyu haasi mwana wangu.
Pakacheka mwakandikiswe wewe. Chinopikwa chinozika naye. Yoni chinozorya. Ayo apakajeka hapo. Inozogadziriswa iyo. Inogadziriswa inobuda zvakanaka. Mombe inobuda. Haiko mazikuta matoiona kamombe yabuda. Ino yafa mombe. Musadzorye mwega. Ndokuka zvekafambira zvemwamusika zvese mwese maamuno umwe naumwe dai riri lofu rechingwa umwe naumwe wapuwe pieces rice umwe naumwe wabata chake chiendai moronga kuti bhai chitatu mbuya buritsai hembe dzese dzigoiwe then iwewe makakase imimi ana sekuru mazita awo ndanani Andate zvarenyu Edmond chichi mazita tibva tatogadzira uruda kutobva watova Sabina masabina iyo ubva ndo urubva watozviita iwo alright ndozviita mangwana wotozviita mangwana kuitira kuti sande zvitofambe vanhu wese wodzoka pano vana sekuru varipo sande muchitobva panapo mautoenda kwagodobori mautoenda kotsetsemurirwa ndizvo ka handizve andinokuti pane pane pakabheka ayo makakasa chimbomira makakasa pamusoro yechangamiro right ndazwe zvekugoiwe nhumbi izvi sabhuku wenyu ndiani sabhuku wenyu imini sabhuku wenyu ndiani right ndekukunza handiti tazwe nyaya yekuti pakati pevhiki apa deugoiwe hembe handiti ndogoiwe musina zvomwaiti kuna sabhuku kuuya kwatakaita kuno takatoya tiri maoko mangu pakatangobuda bambo mkuru akabuda akatindira idzirewo sabhuku iye sabhuku iye ndo akazoti no nyaya ina bambo mkuru endai kuna mutapo unoti endai handiye waide kuuya nemwe chino takatosvise pavanhu vakatoti mushumo wangu handisi kutozviziva zviro vakandifonera kuti vanhu murikubudira kuenda iye unofona kuti muri kuenda waide kuuya nenyaya ndiani saka kati raiti kaa murikubudire kuenda zvakanaka saka akati kawobva futi kokunotipe mhinduro ndipo aripi ofisi yake iripi saka nini ndataura kuti zvazobudepo zikuno kugoya nhumbi dziya kudai dai kuti ndizvo zvendanga ndakataura pamasapina ipapapa sabhuku wacho iye futi ndiri muda kuno bhozi nyaya iye inei iye nyaya iyi iye ndiye aifanodai akatonza nyaya kuno nemwiiye vaitoya saka iye wacho jemuri bunza wacho urutonyorwa futi ti sabina futi andotauri kuno timbozwa kuti uri kufamba usabhuku hwacho uri kuhuronga achibuda mumba mwake muri kana kuti achibva kuno hatina masabhuku anoita zvinhu zvakapusa kuda wakamupe mari yemushumo wakatuma huruko kumusoro kuhunuta sekumusoro kumbuya ati makamushuma mari akati $5 ndo yaari kutyo kuuya untaura kutyo kuti tozodamburirana uko ndo akatora mari wakumusoro mani mukadzi wavanotuma ziso rake rizisekiti ndiye ndingatuma uyu kuenda iyo zvizvi ndinoda kukupa impurisa kwemuri kuda kuenda kofamba uri kuenda ndiani saka muri kuda kunzveka kuti mukadziwa saka apo ari kutika kuti ndikauya kuna mambo ka5 ndiri kuida $5 iyoyo wacho iwowo wobva wanyora padzasi pacho pesapina kuti to bring $5 yemushumo iyoyo ndiri kuida ndo yaari donzvenga nayo masabhuku kandifana mangwana zvikazi ndabatika kubatika iwo uruziva kuti hava kuno $5 taiidawo zve5 ndo indakagarira muno saka muchatondipa imwe zvevo chakamira unzai imwe 5 ndehake neansa dzacho zvindo zvendinotaurazvo handati apa kutya kuti ndikaunza kuno kundrova ndabvunzwe musumo ndotorerwe $5 chazondokonzesa zvizobuda kwese inyaya yekuti kwai kugoya kwenhumbi inobva zozi sabhuku kwenyu mabhiziyari baba masukuta mirai
Bozi nyaya yeseka ere pese betafamba muchichitaurika. Yairi kuzondosvika futi muridzi wedunhu iroro ndiyani. Bozi mambo anozobvunza nyaya idzaitike mudunhu rari. Hani mwasona. Yairi zondozoka futi ipo. Bozi namanje mwanyambotasa nyaya yese inondobata futi yosabhuka chanofana kunga aripo. Ngoni mambo akanyambo isorova sabhuka asipo inozozikana kuti yafamba sei. Saka iwo unozodzoka kwemuratiti ndakamubatsira. Kwakasvika kamunyepera. Muzodini. Ode handizvo. Alright, yo chize papa masapi nacho parusopna sabhuku yesu to appear unonga ine nyaya yake toda kuchimuzwa tinotobvunzura munomwa kuti nyaya iyi unoiziya here iyewo chitaura kuti chititaurire mafambiro ayo yakaita kusvika kunobozi ndiye waifanira uri kuona kuti zvakuitika ka sabhuku ndiye anofanira kuchovha bhasikoro kuenda kwamambo. Inini mambo ndinda uchovha bhasikoro manje inini kuchienda kuna sabhuku manje uri uchiripa manje iye sabhuku wacho handi wakananzwa faini inini ndichachimbofungawo kuti ndonanzwawo mari kwari ndinomunanzvirawo kuti tidanhu anoita zvinhu zvisakarurama iwo vari watungamiriri wecommunity hapasina hapo problem tochingoti mvura yakatodini yakadeuka asi tinozvigadzirisa. Saka chitatu chacho munochidini mune maumudaidza tichachirombo kuti chitatu chacho tione kuti zvimbe dzokuti dzione kugoyiwa aripo unofanira kunge aripo then iye wacho dzoka kuti nyaya iyi haisi mumakomwe iri mumakomwe amutape saka petazodzoka ivo vanofanira kuzoti shuwa ndakazviona zvichidii imwe wacho mobva mwataura kuti sabhuku imwe mwakazotipisisa uko ngoti imwimwe mwakaenda uko jamba sabhuku futi mafambire yaitai majamba sabhuku kuuya kuno inewe angamupa mvumo nditaura kuti iye aida kuuya neni sabhuku ndiye unouya nenyaya kuti kueria kwangu kune vanhu zvakati. Saka izvo hazvisina basa ndisabhuku wangu nezvaainzvenga ndozvidini ka 2 pounds 10 kamposva ka $5 hazvisina basa vanhu ndinovaziva madhara angu ane kaundikire kwangu ngoti kunogwauyi koshumawo futi nyaya yacho pasina chi. Saka yaida kuti 5 yabva kwemuri yayo ndo yaida kuuyawo futi kupi kunoku asi ichandosvika hayo. Saka chirongai moita kuti sabhuku wacho yanga aripo mobva mwamutaurira kuti imimi sabhuku mwakazotirasisa taakwamambo takazobvunzwa kuzi nyaya yenyu iyi mwaifanira kunga sabhuku arichi saka tirudzokera musi wei wesandi itai kuti munge muri chi muripo pane nhango dzirudo kuti dzifambiswe muri chi muripo tozomubatira kuno alright. Kuzikata nyaya yenyu mamiriro yakaita ka sabhuku akanga asipo handi mwazwa nyaya dzesvikiro anozonga auti mambo anonyepa pane zvaari kukara but zvinhu zvinofanira kusapotwa ndisabhuku aripo esvikiro yayo kuna mambo ari kuwitinesa zvinhu izvo zvizvo uchamutaurira ndiani hauchauya kuti vakanozvizwa vakanozwa zvaitaurwa panapa kuti kune svikiro ramunyika yamambo saurumu saka uchamutaurira ndiani iye wacho ndiye uchada kutitaurira ndati ndichamubata ndo next time unodzi kuti asingazii ndobva achadzidza kubva ipopa kuti ndichamubata ndichachimutaurira nyaya yevanhu ataizwa chititsanangurira nyaya yacho iwewe ndiwe sabhuku ndoko yakatangira chimbotipawo brief imwe mutisati tatanga iye wacho ndiwe richatanga sumukai titaurirei nyaya iyi akatadza kuitsanangura manje waundipinze ini basa kai totangira ipapo no it's okay. Saka tendai moronga izvozvo toonana musi wesandi ndizvoka Disgusting.